So it's a sad day for Zimbabweans. Beauty chingoti, let's say no to. Unfortunately, pane vasina dzinodhonza vari votera. Munoza tanchitemba fani vanhu veku-opposition. Tikafunga kuti pamwe tiri kuteam 1 vese opposition ichavotera ichati no, but pane vatobatana neZANU-PF vakatoti yes to the bill. Let me just summarize panapa nepost yandaona. Hands parliamentary voting on the controversial constitutional amendment bill number 3 cap 3, which seeks among other things to extend President Emmerson Mnangagwa's term of office, has concluded. Zimbabwe's National Assembly has voted 216 to 42 in favor of the bill, while ZANU-PF did not on its own possess the 2/3 majority required to pass a constitutional amendment. The support of 35 captured opposition MPs enabled the ruling party to secure the necessary threshold. 35 hours. Ndova Tenges. The bill now proceeds to the Senate, where ZANU-PF also does not independently command the required numbers. However, there are expectations that support from opposition senators aligned with the ruling party could once again provide the numbers needed for its passage. Ndo kwatongosara kune hope kumaseneta uku, but hakuna vanhu vari kuda motikari, vanhu vari kuda dzimba, vari kuda mari. Saka what is happening? Vachangovotawo kuti yes to the bill. Then, if approved by the Senate, the bill will move a step closer to becoming law, marking one of the most consequential constitutional changes in Zimbabwe's recent history. And tikangodai chete kukangonzi rapasa through maseneta, through whatever ka tafa, hapana chedu. Trust me, hapana. Senyika tatongo disappointika nhasi kuti hapana. Tatichizviziva zvedu kuti pane vachatengeka. Pane vachato iti yes to it. Tachizviziva zvedu kuti 35 people, imagine 35, what a number. Vaita kuti bill. Isusu tenchitika tiri opposition, tiri kuopposa. But vane vamwe vanhu vari kutoda kutoti vanoendeswa kunoona victor. Muchaona 35 hours chichaitika. I just want to finish off nemazita evanhu vati say no to the bill, vatimirira as Zimbabweans. So number 1, Agents Gumbo, Brian James, Brighton Majindu, Charlton Mateo, Charlton Hlwachayo, Clifford Hlwachayo, Kobani Madziwanyika, Daniel Molokele, Darlington Chigumbu, Desire Nkala, Donald Madudzi, Eldwin Mushoriwa, Ellen Shiriedenga, Gift Mapimbiri, Gladys Hlwachayo, Godfrey Stole, Goodrich Chimbambaira, Gumede Minenke, Amauswa Shakespeare, Innocent Jaipa, Joanna Mamombe, John Kuka, Johnson Matambo, Judith Stobaiwa, Leslie Mangwa, Love Joyce Banda, Love Mojimu, Lynette Karenyi, Makamure Ropa Fadzo, Maureen Kade Mausa, Maxo Mavunga, Metu Zivai, Miriam Martinenga, Mureri Martin, Mutsa Murombedzi, Patrick Sagandira, Prosper C, Mutseyami, Rewai Nyamu, Ronda, Richard Changirai, Richard, okay, Setule Ndebele, Shine Gwagwa, Wellington Chikombo. So basically ndo vanhu vatimirira nhasi ava vaita say no to the bill. Mamazita zvavo anenge asipo, cause list iri ameno munhu angachinyora panapa asirira just a few names ndo zvandaona panapa. So I think kuti asi mangoonawo picture yevanhu vatimirira vagonawo kuti say no to the bill, vakwanisawo kusatengeka maona manje. So handizivi hangu, but I'm just disappointed in the opposition kuti what kind of vadauramba kavachidya vanhu avo. Isusu tani tichiti ndo vachatimiririra, munhu wese achatimiririra, but iyo ai zvatadza. 3/4 iyo yazadziswa navo, 2/3 amene yanga ichidiwa yazadziswa navo. Regai tisiye tione. Handiti Zimbabwe ndo ZANU-PF vadauramba vachitonga kusvika amen. Imi Geza akasiya atiudza point clear, akanyatsoita kuti akasiya atiudza solution. Izvi hazvishande zvebill kunovhota kudi, akatiudza solution. It's up to us to use my ideas akasiya atiudza, kana kuti tichangoramba tingori under them. But Geza akati zvekuvhota cab 3 what it's not going to work. Zvekuti timirire mavhoti aya hazvishande.
solution tinayo kudhara yatikaudzwa. It's up to us now kuti tiacte upon it. Ivana Chiwenga vakatiigira ngozi mudzimba mumba ivava ndo vari kufanira kulidha nezvatikasiya taudzwa naGeza. Ndo vakaunza hari yofanzirofa iri kutinetse.